Magadi vatereri. Tinoku gamchirei mchirongwa mzivaranazi. Mchirongwa chedu nasi tine murimi. Tina baba vatinawo. Zvirikunziwa kurima kwavo kunenge kwemushonga kana kuti divisi mune kumwe kutsaura. Saka tavashedza muchirongwa nhasi kuti vatitsanangurire zvizere kuti chii chaizvo chiri kumboitika kumunda kwavo. Baba makadii zveyo? Ndinofara. Vanhu mugashirai muchirongwa. Ndoda kuti mutsanangure kuti chii chiri kumboitika kumunda kwenyu. Kurwadziwa. Vanhu vari kurwadziwa. Vanhu vari kurwadziwa nekuti ini ndinoita madomasi anodiwa nevanhu. Vanhu vari kuungana pamusha pangu ini vachiuya kuzotenga madomasi. Kubva patakangoisirwa greenhouse neagri rocket engineering. Baba, tisataure mazita. Ore, sorry. Agri rocket engineering yakauya yakandiisira magreen. Tisataure mazita. Ore, sorry. Agri rocket yakauya yakandiisira greenhouse, ma steel tank, ma sheds. Izvozvo zvese zvandiri kushandisa ndozvandiri kushandisa kuti ini. Sorry. Ndati tisataure mazita. Zvakanaka. Agri rocket engineering. Payakangoipa ndakangoibata vakabva vanguuya nenguva kuvapedza. Baba, ndati tisataure mazita. Sorry.